share the live. Hallelujah, Jesus. Thank you very much. Thank you very much, guys. How do I remove this? Okay. Right. Maswera sei maneru mamuka sei kumativi manenyika sanubonani rinjani dhumela matsera nebudhi munofara here munotamba here munodakara here kwamuri kumativi manenyika, guys. Okay, this song ndanganichiridzirawo the family yemwana vari kuuya panapa, guys. Vanhu ngambomira kufona already, people are calling. Why now? Why call now when we are starting the life? Why call now? Right. Ndandichiridzirawo mwana ari kunzi akashayikwa uyu kuti wherever he is, I hope he is safe, and we know kuti in the hands of the Lord he is safe. Andichika. So guys, nyaya yatinayo panapa inyaya inorwadza, inyaya isina kujairika. Andichika, inyaya dzekuti kana uchidzinzwa unofunga dziri kuitika kune dzimwe nyika, muZimbabwe hadziitiki hadzimo. But here we are today, takaunganira nyaya yemwana. Andichika, anga achita form 3 kana nditi mwana ari form 3, andichika anonzi akashayikwa pachikoro zviri mysteriously. Asi mukushayikwa kwakaita, kudisappear kwakaita, pane maburi aripo, so asiri kunzwisisika. Andichika aripo ipapo. So anyway, without wasting time, regai ndidedze varidzi venyaya vauye vakutsanangure pazvaitika pandafonegwa nevaridzi venyaya makusena ndiwanza kuita malive andimuza neTuesday kunowanza kuya Evangelist Deborah. Unfortunately vari kuZimbabwe. Samuza zvekuZimbabwe pamwe magetsi kune kusina kana tichiti chii handisi kuziva, but vakafamba iko zvino kubva kuUK vari kuZimbabwe kuno kuAfrica. Saka that's why maybe vasiri kuita kwatsa kuita chi mauya avo malive avo. Saka pavatongofonera chitokumbira kuenda palive, please, mwana hatisi kuziva, toita seti kuchoga closure kuti mwana akaenda kupi, though paine tsamba yakasiyiwa nemwana, but semhuri zvinonetsa kugamuchira kuti mungoti tawana tsamba yekuti mwana akati muchandiona ndaa mabhonzo chete, hamuchandiwani, and then vabereki kana kuti vana bhutova vatorelaxa, zvinenge zvakaoma zvinonetsa. Saka regai tinzwe. Andika ndabata mumwe munhu kuchikoro kwacho vepachikoro. Saka ndangomuti inini ndangozviintroducer ndikati ndokumbirawo kuzokufonerai kumapast 6 zvavanotorefanwa kutanga na 6 exactly, but 6 yachaya ndiri somewhere else kwandanga ndiri. Saka ndazosendera message ndikati ngatitange na 7 ndinenge ndasvika kumba sekuya kwandazitawo na 7. Saka I hope kuti amai ava ndasendera message, ndavasendera futi message right now ndaapano anditika kuti tinzwe kuti zvakafamba sei panyaya yemwana, because pane mashoko aripo, but regai ndidedze varidzi venyaya muzvinzwire. Anditika saka please let's sympathize with the family, guys. Anditika I know kuti munoda kupota tichiwanzira vanhu tichita sei, but this is a very sensitive Anza, I'm ready. Okay, this is a very sensitive Anza. I hope I'll be hearing you. I am walking. Oh, okay. Let's open the square. Right. Right. This is phone in charger. Because this phone, I'm not charging. It's your phone here. Now, Shakira. Hey, banana kubama cha jambo. Hey, Shakira. Tana.
wangu atora chaja yangu unogona chingotora chaja dzangu dzavo vanouraya bachaja yangu ndinoda kushandisa chaja yangu panapa iwo tora chaja yangu zvozvi kana ndimiwo mundazviti because foni yacho ndatodzoka nayo nebhatiri riri low but nangu ichaja mbijana regai tichivafonera right tichinzwa kuti zvinofamba sei right. Chaja yangu yeSamsung yakaenda kaenda kuti yeSamsung iriona yakaenda iripi haisitoje Samsung haisitoje aba iruko ndo yandikuda isi yako. Okay guys, phone yake iri kungoti connecting. I think network dzekuZimbabwe now toita sei. Alright, gaitite so anjadzi mune data here mufoni menyu nokuti iri kungoti connecting panapa takumirira ikatinzo kuti zviri kufamba sei. Right, vari kurekota audio regai muone kuti tinimusazoti muri kunyebekwa afa is recording the audio mungatsonzwa kunzi simeli vanocreata nyaya afa. I hope you can see mirai tiona tiviri kuda vasenda audio mirai tinzwa rewhatsapp handii ndokuitira whatsapp calling saka hamusi kunzwika iri ngoti connecting saka ndisiziva kuti network yenyu pamuri kufamba here kana kuti toita sei because takumirirai panapa kapapo tatovepo isusu pamhepo pachitakumirirai. Because denda ndisingatyi kuti inogona kudonha ndaigona kuva edha vouya live but ndikava edha manje tinogona kukanganisa volume and what not hatichazivi kuti zvofamba sei. Saka regai tinzwe kuti ivo vanopindura kuti chii vari kusenda audio right vasenda audio mirai tinzwe. Ndiripo paWhatsApp ndinaro data but ndikutadza kuti ndikaanza foni yenyu iri kuramba kuconnecta. I don't know why. Right, regai titry zvakare, let's see. Okay guys, iri ngoti connecting. Hameno kuti I think network yavo because yangu network is fine. Muri kuona iri ngoti connecting. Iri ngoti connecting. I don't know kuti what's going on nefoni yavo. Kune call ne messenger. Yeah, regai ndione. All right. Thank you. Okay guys, I think network yenyu ndo iri kunetsa. Ndipe izita renyu rekuFacebook ka titauri nditry kufona nemessenger. Pamwe zvinogona kuita. Titry kufona nemessenger because zviri kunetsa panapa kuti connected. I'm sorry, I'm failing to connect you. I'm not quick. Kana kuti mirai muri right ipapo mirai Facebook moenda pa yakati love mofana ndo zita rangu Facebook love mofana. Okay, imiwa itai mchitry kundifonera futi pa WhatsApp apa tone itai mchitry kundifonera pa WhatsApp saka ndakunosenda friend request pana love mofana pacho imimbo bva matondi accepta we ipapo ndikaindinde ku Facebook kuchitona. Guys,
ndichidedza vamwe itai muchidedza vamwe guys tione kuti tabatsirana muri iri kutsvaka closure guys love mufana muri iri kutsvaka closure guys ngatiye tichidedza vamwe tionesani pamwe pane munhu akaonawo something animaona pamwe panenge pane akaonawo something antimazviona dedzai vamwe guys ngoita muchitega vamwe love mufana right usho manje ndozvati ndeupi wawanda apa ndiwera aitikainengoeda right. Hello? Hello? Ifoni yawe. Ifoni yawe. Abasi kutodzika ifoni yawe. Yo, manje todi. Toita sei. Accept a friend request yangu ku Facebook tuone anti ndiyo yamune jacket so muri mu mota di accept a friend request yo chituone muye ku message JD thank you right let me pin this kuneva siri kuziva nyaya this is the story here yasendwa nanono ishi ndo the story ishi yatinayo pano and pin up ndo the story and this is what is going on nefoni yawe right ngaitite zvefacebook tione ngavadavire kandi ndavasendera message but havasati va uyu mwana munenge nachakutondifonerawo futi vefamily yese manje again try uitone let me try right uyapinda yellow so musha iva bana ndiri busy ndandina budhibudhi wako ndinavo pacall saka ndona chitry kuconnecta phone yavo I think network yavo gozi yako yapinda saka ndandatovati ngatiite zvekufacebook gozi kuwhatsapp iri kunetsa phone yavo saka waita zvakanaka wabva wauya iwewe tongokontinya newe here kana kuti handizi moita sei okay then it's okay right muni anzadzi yangu ndinokugamuchira thank you very much nekuya pachirongwa it's a cry for help tikuda kuzama kubatsirana toda kuzama kuita noise nenyaya yemwana tinzoti mwana akafamba sei and we just hope wherever he is that is okay. Can you please tell us chii chakaitika? Can you please tatako kubva pakutanga kuti zvakafamba sei kuti mwana azonzi adisappear achaikwa just like that pachikoro chii chakaitika? Since the opening of my schools andika indakango chandoziva inandiri kubasa then vangondifonera achinditi ndakuenda kuchikoro aidza kupi mwana aidza paking George kubulawayo okay yeah so akandifonera achinditi mangwana ndauda kuenda of which inini I was against it so just to be frank why were you against kuti mwana aende kuchikoro ichocho? No,
it's not about kuti kuchikoro ichocho but ndachingoti kudzidzisa hakusi kudzidziwa iye anga achiita maextra lessons. Alright. So ndaita it is better kuti ukontinue nema-extra lessons than kuti udi uende kuchikoro. These days hakusi kudzidziwa plus kune nyaya dzakawanda dzinoita kuchikoro. Alright. But iye was against the idea achiti ndoda kuenda kuchikoro plus zvinozondibatsira kuti mangwana ndikwanise kuenda university. I mean kuti kuprocedure. Because it was form 3 so angachiti kuti akwanise kuenda form 4 anoda kuti ange akanyora ma-exams eform 3. Mwana ainzani? Innocent Fana anga nemakore mangani? 18, right. Kuchikoro kwaienda ari kuenda kuchikoro aigara pachikoro here kana kuti aigara nemwe munhu? Okay, anga ari muboda paKing George Memorial School. Okay. So vepaKing George they decided kuti iye aende kuMilton kunodzidza kuMilton. Why? Okay. Because they were saying he is bright and ari kumubatira pano pachikoro because apana masubjects are challenging. So vakati ngaende kuMilton kwaanokwanisa kuwana kunodzidza masciences. Okay. So ndobva ataka kuenda kuMilton. That was the beginning of this year. Achitanga form 3. Then iko zvino manje anga ari mudesikola kuMilton but ari muboda kuKing George. Okay. Yeah, so akazondifonera achiti kwaenda kuenda kuchikoro zokati hawo ndozvawafunga of which anga atosimuka kumba anga ari kunasisa. Ndobva ndati alright it's okay anyway kana zvakadaro ndobva ndatomusendera mari. Akazondifonera mutown muBulawayo achiti ndasvika muBulawayo mutown but pane zvinhu zvada kutenga ma-uniforms and the like. Ndikati saka unoda mari kanzi zvinhu zvandiri kuda zviri kuita something like 5,000 bond akati yes ariri. Then ndikabva ndati mari yemukadhi because ndakampa kadhi ranga anaro ndati mari yemukadhi imomo inokwanisa kutenga zvinhu zvine izvozvo. Kanzi alright it's okay. Ndobva aenda akanoswaipa chichi ndobva atozondudza iti zvatoita ndakuenda kuchikoro nawo. Ndabva atoenda kuchikoro. Musi wani? Wanga uri musi wani? Ndichanyatsoziva but wanga uri kumusi 8 December. 8 December, yeah. Okay. So ndobva aenda after it's not 8 kusi 2 December. 2 December. Then yeah, kusi 2 December over. Okay. Then after some time after a week or so, a week and a half, ndobva ndanzwa phone call. Offer kanzi mwana tikushaya kuchikoro. Ndikushaya kuchikoro vaitobvunza kuti asiko kwenu. Akunoga hako andizoti ari kuchikoro. Ndevechikoro vari kufona. Kati no kwasi kunogwa ndozoti ari kuchikoro. Kanzi ako eni hama kati aiwa dai kana anga ari kune eni hama kadai takatozviziva because hapana kwaanokwanisa kubva kuchikoro asina kumbondiudza inini. Kanzi hatisi kumuona since yesterday. Baba ungari on the 9th. So 9. Kanzi hatisi kumuona takagumisa kumuona kuna 11. Ko chii zvikanzi hatisi kutomboziva kuti chii but the thing is pane mumwe mukomana ari kuti akapa foni. Akabirwa foni sorry mukomana wachona. Saka abirwa foni then tikabva taita ma-investigations tikazoona kuti iye ane paakamboenda kutauni akanoita swap and drop mukutauni akabva wana imwe foni new phone. Then ndobva titanga kumubvunza then umwe mukomanawo. Okay, rega nditire kuedha bhudhi wako vari kufona. Rega nditire kuedha panapa mese tono tinopinda here kuti ndikuedha mese pacall 1 because akuramba achifona anogona kuzodisturba foni yako call yako. Rega nditire kumubata panapa. Alright, okay. Let's go kuti inopinda. Hello? Love more. Yeah, ifoni yake iri kunetsa ndikuona. Ndikuti iri connected. Ifoni yake iri kunetsa because sisi tukunyatsonzwanana. Right, enderera kumberi. At least aona kuti tiri tese. After that ndobva ndakabva ndatanga kuti ko alpha kanzi
pakabiwa foni then tikasuspecta kuti ndiye tikabva tamubvunza then iye akabva aramba but tikaramba chida kutraya kumubvunza then ubva azoti tikazongoona the following day asi akanoti pabed kakanzi kai mabooks angu muendese kuchikoro kwaidza like kumilton pachona kwanga akudzidzisa kwekwe then ini ndikati just like that zvikanzi just like that chichachaitika zvikanzi titombozivawo pachikora apa vana ava pachikora pavachengetedzwe here vanochengetedzwa saakabuda nepai sei handisi kutozivawo sabo maybe indakangoti maybe kuda maybe sekuti munhu anga arichidza pane chimwe chikoro akabuda ari masikati maybe anga akabuda semunhu akuenda kupi kuchikoro okay alright saka ndobva ndambomira ndakadaro ndichiti pamwe maybe vachataurawo something after some days ndobva vandifonera chindibvunza ndiko any news but aina ndanya ndikutomboziva nditofunga kuti inja tondiudza kuti maona mwana anzi hatina chatiri kuona posei ndobva ndazofonera vanhu vekuumba manje nini ndakuvaudzawo ndobva ndatoudzawo blas ava mamuchitira kufonera vakabva vatotiti takazvinzwawo but ndasina network ndasina airtime yekukufonera but alright saka one way forward ndobva ndatoti ngatiorganize inini izvezvi ndikubasa but inini mukwanisa kudi fana kuenda kuchikoro kwacho munonza kuti aufana so pavakasvika kuchikoro manje mubva vaonawo kuti mwana haasi kuwanika zveshuwa then vakutisaya kuda kunzwisa nyaya yachona but papane zvinhu zvacho zvazvimbori vegveg only to find out kuti there were some things zvazviti zviri hidden like vegveg yekuti iye akanyora maletters tsamba dzekuti why ari kuizotiza pachikoro why adididi dzesuicide actually ndodzaakanyora achiti vanhu kuchikoro abusing me actually forcing me to kubvuma zvinhu zvandisina kumboita saka ndaona kuti inini nekupolisi handikwanisi kuzokwanisa kumira pamberi pepolisi chibvunziwa izvozvo handikwanisi kuzviita saka ndakungoona kuti ita for me ndikwanise kuti ndingozvibvisa mufala ndingozviuraya but this is not murder. This is not suicide, it's murder because ndimandiuraya. This one of my notes note yakanyora but iyoyo note manoti wayo anga akavikwa akazobuda after class vazopopota vakadidididi vatodzawo nevamwe vana ezvemakuwa ofa ndiudza pane tsamba dzakanyorwa kanzi tsamba hatinambodziona then afterwards hatazodziwana dziri pazvainosenda okay mwana anga ari disabled here anga disabled ari physically handicapped ane maoko ake aya ari straight haakwanisi kudya ega haakwanisi kuita sei haakwanisi kufonyoka majoints ake like it's like haana majoints okay saka vaimufidha pachikora pandivo iye hake semunhu nekukurawo munoziva munhu anokwanisa kudiscavawo zvinhu pache zvake anokwanisa kudya ari ega anenge achidya nemuromo ashandise maoko alright anenge achingodya chikafu anongoisa chikafu muplate obva achinanga kutorika okay saka ndokubva tsamba dzawanika ndobva zvaita sei saka tsamba dzawanika manje ndobva zvatozoita ashapapaya vakutoona kuti vanhu ava they are not trustworthy ndobva vaona kuti what's the way forward vakandifonera vakati shamwari ndakufunga kuti ndiripoti rechikoro because it seems as if they are hiding something pamwe maybe zvavari kuhaida zvitori zvinhu zvikuru zvatiri kufukidzira ati kutodaro maybe ngatigomirai tigoona kuti chii chikuita kuti vataura ngatigomira daiso manje tikazobati ndopa ndakazoti inini no ngatimboitrai zvesocial media ndopa ndakanyora chimwe chinoti chingoti ndochandakanyora chikati missing someone so ndikaisa face ndikaisa kuti ndiani sososo ndakataka kusacirculatawo up to the time yekuti wablazi vakazonyora chimwe chacho chakanzi agent wati chikanzi lamofana kunyora saka hamuna kuripota polisi here imi polisi yakakudziwa ino nyaya yatori polisi like now iko zvino polisi yava kunyanyisa kutsvaga about
more about Yeah, yeah. innocent because of zvikuitika pasocial media but time yakataka kuripotiwa anga vasina nyanyisi kuda saka because of the noise dzekuti dzakuitwa kusocial media ndipo vakutanga kuti vachita basa ravo. Saka kubva ipapo up to nanhasi hamuna kana kunzwa any clue because nhasi date ndicha 22 kubva ipapo akaenda musi wa10 handiti kusvika nanhasi hamusi kuziva kuti mwana hamuna kana any clue kana kunzwa kuti mwana ari papi kana zvakafamba sei. Last week yabuda kunopera ndakanzwa marumors ekuti aonekwa nasomeone aitombodzinzawo pachikoro ipapo kuharare kwataka kumisidzo ndo asi tikasaka takumubvunza but tasingataure direct naye aitanga abvunziwa neumwe munhu uya waizosvisawo information pateri so akamutaura kuti ingatongosangana nawo naye aine mafriends ake but angeratidza kuti munhu atori kumba munhu atori right saka handisi kuziva kuti haufa truist. Saka makapa mapurisa information here about this person amboquestion wani mapurisa ataura kuti mwana ari pakati. But since nyaya inoita ripotwa kubulawayo now tikunzwa kuti iye ari kuonekwa kuharare nyaya distance maybe ndo iri kuzoitira kuti mapurisa azomudeleya nekuita sei handisi kuziva pa plus ava vari kuchikoro vakadhileya kusvika zvikoro zvavharwa. Okay, saka iwewe ndionitedzana na Innocent here ndionitedzana na Innocent. Yeah, ndini okay, love ndewe chingani? Love is third born mungangedu. Ndewe first born. Ndini fifth born. Ndini fifth born, the last born, sixth born. Saka pane vamwe pakati apa varipi? Kumusha pachivi. Beni la tu vari kuharare. Sisi vari kuharare ava havana mbona mwana? Sezvo ari kunzi akaonekwa kuharare because ayangori maspeculations ka imi munhu akataura kuti mwana akamona kuharare makambotorawo kuti mumutsvage munyatsonzwisisa kuti ichokwadi here akabata mwana akaona mwana because vanogona kungospekulate akafuti uyu mwana takatraya kuti timboda iso but tombobvunzawo neyo ndichitaura munhu akawisa that information yekuti aonekwa kuharare anditika zvikanzi right now kozvino aita akamuona kuharare iko zvino ari kukwekwe but andiudza kuti ndichataura neshamwari dzangu kuti kana vakamuona obva vandiudza. Because it's not making sense, hazvisi kumeka sense. Kana anga ari so close kwauri sekutaura kwauri kuita handiti mwana uyu akaonekwa kuharare it's obvious by now patove ne 2 weeks ingadi akatokuudza kuti mukoma ndiri kuno kuharare musanditsvake. Ichocho problem yaitika futi yekuti mwana uyu anga achitaura yekuti akamuona kuharare so communication inogona kunetsa inotoda vanhu vateera kutaura naye especially kuchikoro kwake kuti infact vekuchikoro patime yatakambovakumbira macontacts avakati siregai tiite tifollow up but haina zvayakabatira patime yaikona iyoyo. Baba venyu namai venyu vari kupi? Baba namai vari kupi? Vakashaika vese. Yeah, that explains it. Love more ne makore mangani? Love more. This year is 32. 35. Okay, 35 years ndiye first born ndiye love nesabereki vakashaika vabereki avapo. Guys, I think this is what we need to do. And ngatichagei mwana isusu I'm talking hangu nevanhu family yatinayo panapa yediaries. I think let's help finding this child. Une contact numbers remunhu ari kuti akaona mwana timbotanga kumbomubvunza kuti mwana aripi because it seems as if nyaya yachona ingori light so ndosaka isiri kunyatsoita ingori I don't know muri mese muri involved muri vana pashaya munhu mukuru anonyatsomiririra kuti nyaya inyatsoita
tiyazonzwisisa kuti mwana ari kupi animaona because it's not making sense, truly speaking, it's not making sense to me. Ko anonzi Samantha wekuchikoro kwacho ndiani? Samantha anoshanda paKing George. Anoshanda paKing George ari chii? Anoshanda achitei paKing George? Offices like position yake HH, but anoshanda offices paKing George like are involved how pakesi? Ndiye munhu akatanga kutifonera achindiudza kuti mwana missing. And sechikoro vakaitawo chii sechikoro kutadza kuti mwana kuchaikwa vakadii vakaripoti here polisi mwana ari disabled, mwana akuda pachikoro, mwana ashaikwa nakudzoka, mwana pane manotsi aripo emasuicide handika sechikoro. What did they do King George? King George zvayakaita ichatoziva inini vakandifonera ipapapa vakanditi isita kutoita kuripota nyaya iyi because time yareba like yanga a day and a half by day. Saka zvadaro ndobva vati takuita mureport ndaura it's okay izi tichaita maefforts ekuti tiuye kuzoona tataispawo ereport isusu. Saka after that varipota pakazoenda Glasgow kuchikoro kwacho saka vakatowana vatoisawo report yeshuwa. Vakataurawo kwatiri vachiti vaitawo search kumafriends ake vachifamba vachibvunza kuti padzimafriends ake. Okay. But nyaya yetsamba manje tsamba idzi masuicide notice suicide notice zvanga zvakavikwa by then. Zvakazobuda after paiva pekuti during maconversation nevamwe vana vave obva vapurisa kuti mukutinetseka nei iye mukomana akasiya anyora zvinhu pasi. Okay. Saka zvinhu zvacho zviri pai zvakabva zvarambiwa at first ndopakazoita zvazvokuti munhu anenge pakupinda hasha mukati zvazvinobva zvakazobuda manje saka regai timbonotsvaka then vakazozvitsvaka vanhu pavaiti vambozvishaya ipapo vakazozviwana. Hey. Yeah. So tsamba dzachona dzaimenshina manames plus zvinhu zvavakaita zvakacontributa to the action dzakatorwa nemukomana saka that's why vanga vakadzivika. Chimbobata wakadaro timbobata Samantha atiudzewo kuti why vakaviga tsamba yemwana. Lifoko anodaira Samantha andiresponda izvozvi but asi kubata foni. Saka hembe dzake mwana yakatakura here pakabuda pachikoro? Akabuda asina kana chinhu akangosiya zvese even mafoni malaptop akasiya. Hana chakabuda nacho? Haana except zvinhu because it seems as if iye one of my notes akanyora aitaura kuti ndakatry kuda kucommunicata achida kucommunicata nesu then but akatorerwa foni manje. Okay, nechikoro kuti kanzi usataura zvataura izvozvo iwe tiudze kuti wakaisa ipe foni yaurikunziwa yawakapa kanzi nyanga bafoni chega ndiudziwa nekumba during that process manje akabatorerwa foni haana kukwanisa kuzoticontacta isusu even ma-friends ake akabatorerwawo mafoni by that time. Saka nyaya iyi inozati nyaya ikai handwriting makakonfirma kuti yanga iri yake? Handwriting yanga iri yake. Samantha is not picking up. Angoti ndiani asi kuda pick up phone. Right. Let's hope the guy tigari takatarisa pamwe kuda nogona kuti tena. Right. Number za principal unadzo? Andina unless
unless maybe if ndikambobata blast ndikaza kuti vanova nadzo. Yeah, try kutsvaga blast idzo nadzo. And vedweka said George, we are coming for you, said George. Because in negligence at its best. Negligence at its best, guys, kuti boarding school and tendedza mwana ari disabled kuti abude andika oenda. And why is this Samantha munachenda kuno office zakufonera instead of the principal? Paita munyaya kuti pane tsamba dzavatora vakaviga dziri kutaura about suicide. Why did Samantha call family instead of the principal? Kuti vafonere family kuti pane case yakadai. And why kana kuri kuti tsamba dzakavigwa idzi zvechokwadi andika why vakanga vaviga tsamba dzekuti pataurwa nyaya suicide? And also this is vabereki panoka tawana nhamba dzemukomana andika ari kuti akaona mwana tinyatsonzwa kuti zvechokwadi akaona mwana here because anogona kurelaxisa vanhu ka mwana the more yatinenge vanhu achiti mwana ariko andika tichiprolonga madays the more mwana yanenge ari at risk yekuti apesera asingasawanikwi zvachose anomaona. So the earlier the better. Dai tabata uyu munhu anzi kukwekwe kwacho anowanikwa papi mukomana kukwanowanikwa papi? Hauzivi kukwekwe kwari kunzi akaenda uya handisizoziva ndesika maybe ndikamboita mafind out but chikoro chine Facebook page here ichi? asi chinofanira kuva nayo. Right. Amuna link yacho ikaitona. Let me try to search kuno. Yeah, sakatisearchai guys. Chiripo ngatsvage link yechikoro tinde kulink yechu tinde kuchikoro. Ngatsvage link yechikoro tinde kuchikoro. I think this will help us. Ngatsvage link yechikoro tinde kuchikoro. Tione kuti aibude here link yaSt George King George. Tione inongonzi King George High School ndizvo academy. Memorial School or rehabilitation school? Memorial School. King George 6. King George 6. 6 as in 1V. V1, yeah. VI, yeah. Right. King George akuna pane yakangonzi King George Memorial School anditika page pane yakanziwo futi King George 5 Center, King George 6 Center. Ndeipi panobuda King George Memorial Schools, pobuda King George Memorial School, pobuda King George Memorial School page rine 181 like amunoti ndiro here. Yeah, ndiwayo mapages achona. Right. Guys, page iri riripo, but let's see what can we access the page isusu. Ndio rine vana vakapfeka mascotched uniform anditi? Right. Right. Unfortunately, only the admin can post mugroup umuchat because takaenda ku inbox anogona kungoignore wega upindura toda pawo pawo ipapo. Right. Pane yawanikwa iyi link lokadia ndikandipine link yako iyi. Let me pin your link. Pane yawanikwa iyi yakanzi King George V1 Center anditika I think dziri kubudisa kasiyana siyana. Okay guys, this is what we are going to do. Pane pin yandapina iyo anditika yandapina apa yalokadia ishi anditika hande ikupin ku page hande ikupage kublawayo pane munhu atombondinyorera message achiti hanzi pane naisa phone number yechikoro hanzi rataisa phone number yechikoro. Okay, anauiona iripi? But now phone number yechikoro vakavhara. Muri kuona zvikoro zvakavharwa. Okay, yaiswa number ishi
but zvikoro zvakavharwa ndo disadvantage iripo. Zvikoro zvakavharwa, saka zvikoro zvakavharwa kudai so hanimaona hatikwanisi kuti tivabate because vanenge vasipo. Foni chero tikaifona inenge ichingoringa hanimaona, hapana munhu akwanisa kudaira foni because foni yakavharwa. So chiripo guys chatakuita chisuka ndechekudai so ngatiindei kupage reking George guys. Iyo post pane post yakagumisira kuswa musa 13 December ndopo toinda ipapo tonobvunza kuti mwana aripi, vatipotsa nangudzo dzavo kuti mwana ari kupi. Andimaona mwana angangonzi yakashayikwa just like that, ongonzi ashayikwa just like that, mwana ongonzi adisappear ongoinda ende chikoro chongoti it's okay mwana kunzi akaonekwa kuHarare, kungoonekwa kuHarare zvobva zvangoguma zvakadaro. Atiterere makuwa, andinoona zati makuwa kunzi akaonekwa makuwa kungonzi mwana ari kunzi akaonekwa. Maibhanda vari vanyora samela avo ndaona manyora maibhanda kumberi. Nyaya iya ndaibvisa nyaya ndandakaipina apa mukaverenga mukascrolla kumusoro kune macomments kune munhu aisa nyaya yacho yese ari kuposta yacho mumacomments umu. Hanimaona pane mwana akashakwa pachikoro, mwana is disabled, mwana akadisappear. So dza 2 weeks mwana asikanoti ari kupi. Vechikoro vakanga vaviga tsamba dzimwe dzakanga dzanyorwa nemwana dzesuicidal. Handimaona vakaburitsa kungoti mwana anzi akatiza because it says opens on Wednesday. It says open, closed. Even if the school are closed, the administration staff should be there. But now ukavavhara, now vasvhara. Okay, hanziri kuti inovhura Wednesday, that is mangwana. But I doubt so guys. Mangwana Wednesday, okay, no problem. Sezvo tane phone number dzechikoro, kana muchiti vari kuvhura mangwana, then tovabata. Mangwana tovabata and tikave chikoro and then tonzwa kuti vari kuti kudii, and then they should do something nenyaya yemwana. Vanfa kuti vaite something nenyaya yemwana. Andimaona vanfa kuti vaite something nenyaya yemwana because vangangonyari just like that. As much as we are going to help kuti tsvage mwana antika, but we need answers from the school as well because right now atinga base nemakuwa kunzi mwana ari kudzakaonekwa nemafriends ake. Iwe uchiti wakamupa mari yekuti atenge stationary, saka mari yekuzoenda kwari rakaiwana ipi kubva Bulawayo? Havabhadhari mabhazi. Baba manje andichazive baba because inini ndandichikurememba imari of which last time pandakacheka balance inini mari yanga yasara mu that account yanga less than 1,000 bond 1,000 TK, so andifunge aisvike kwaHarare. Saka 1,000 bond iyi pawakaguma sekuiona anga achiripo here mwana kuchikoro kana kuti anga atodisappear? Anga achitoriko patime yacho nayo ndaitocheka after yakazombotorwa here mari after pakazonzi mwana achayikwa pachikoro. Wakamboona here mari ichishandiswa pakata? No, hapana. Handimukuona. Saka mari isina kushandiswa, saka akaenda nei? Vari kuda namba dzaSamantha, regai ndikupe namba dzaSamantha iye chiamitra after traffic achatipa maanswers kana kunoudza principal kuti kwapisa. Namba dzaSamantha dzinoti 263, regai ndidzipine ndokutopedza nyaya. Totoindira Samantha anowanikwa kuWhatsApp guys. Totongomupindira kuWhatsApp ndozvotongoita Samantha chaudza principal mangwana kuti akuda kumira mushe. Handimaona ndiri kune vanhu vari kungondivinga kuWhatsApp kwangu because tiri traffic tiriko. Ini ndatombomufonera nenamba dzangu mbiri dzose. Handimaona saka anga achingoti ndiani ndikati aiwa zvokuti ndienda zvina basa, pane zvatoda kuti titaurirane. Saka anga asingangori comfortable so Samantha wacho yeye. Handimaona right. Ndikumbonyora namba dzaSamantha kuti tiinde kwaSamantha toenda kuchikoro mangwana tofona kuchikoro. Saka kuNewton makambochekawo here? KuNewton ndakacheka but kuNewton tera akashayikwa anga asina hana mbobvira asvika. Saka havana kutomboona kuti mwana akaendepi? Alright. Saka tichabvunzawo Samantha kuti mwana zvakafamba sei panyaya yemwana. Chatiri kuda ndechekuti Samantha audze mukuru wechikoro kuti nyaya ndokwayaenda, nyaya yakuti anoisi. Ndo namba yaSamantha yo guys, mungaiseva nitobuda paWhatsApp. Samantha hatinei naye zvekunyadaro but ndiye anogona kuti leader kuna principal. Handimaona. So Samantha semunhu akafonera hama, semunhu achienda pachikoro apachaudza principal kuti principal zvozvoita kune vanhu vakungondivingawo. Then principal tichaga namba dzavo mangwana pachikoro, tichadziwana namba dzavo patichafona. Hanzi Samantha disabled. Ndikuona sekudaro kana ari ari paprofile picture. Kana ari andikuona paprofile picture anenge ari disabled zvakare. Handiti? Hanzi she is disabled.
andimaona ndamuona paprofile picture but she's disabled as well. But anyway hazvina basa, muromo wake unotaura, maoko akanonyora because tachicommunicate paWhatsApp, andimaona. Saka ongozodza principal kuti kune zviri kuitika mangwana Wednesday tichafonera principal vachona zvonamba dzachikotana nadzo zviri pakanzi panovhurwa nemusi Wednesday totraya kuti namba dzinopinda here idzi. Kana dzapinda anditika and then tonyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei, votibatsirawo kutsvaga mwana because ivo saheadmaster vechikoro vakaisa pressure kumapurisa anditika even kuHarare chavo chako vakaenda kunoti vede mwana kuri kunzi zvinototanga kutoti zviite mutsindo, andimaona. But principal vakati ndakatoripota zvakakwana, mapurisa naye otozviziva anogona kurelaxa. Guys, kana makuenda kuna Samantha musaenda kunotuka Samantha, don't insult Samantha. Madiaries atituke andika, let's approach her nicely, atiudze kuti zvakafamba sei panyaya yemwana. Probably tikataura naye zvakanaka anogona kubudisa imwe information yanga asina kubudisa yanoziva. Saka kana maenda kuna Samantha, kana taenda, don't insult her, don't bash her. Ndikuti akumufonera Samantha asikubata phone. I'm trying to call her. Atori pake online like now. She's there online but asikubata phone. So I'm pretty sure ane feeling yekuti inyaya yemwana. Atori online right now as I'm speaking to you. Ush. Asikubata phone. And meanwhile guys, picture yamaona yenda senda yemwana, torai picture posti kuma groups ese amuri. Handika posta hauna full picture here, risiri half you. Tinyatsoona zvari kuti kana ari kuHarare panogona kuti munhu anomuona. And then tobva because ivo principal kana uchiti ivo mwana akaonekwa aine shamwari yake yaidzapo, principal vane madetails emwana iyeye. Handi chikoro chinenge chine madetails. Chine madetails iwaye mwana. Saka tounzwa kuti mwana akaonekwa iri zvishua aripo kuHarare kushamwari. Hati ndizvo guys, kana mwana akaonekwa ine chikoro ane shamwari yake yakambodzidza pachikoro ikazobva ikapedza, chikoro chine madetails mudatabase emwana ushu kuti mwana uyu ningi anogara pakati, address iriko. Tikawana address kana phone number yevabereki ndo vatofonera vabereki vodudza kuti zvechokwadi mwana ari kumaoko avo here. Kana kuti mwana obvunza mwana kuti ko wakamboona here Innocent, handika ndiye anogona kukonfirma kuti aiwa Innocent takamuona zveshua, kana kuti aiwa ndina kuona Innocent. Because kana vakati Innocent akaonekwa then it's fine kuti mwana mupenyu kwakutsvaga kuti Innocent ari papi. But for now we can't base nekuti kune mwana ari kunzi akaona Innocent kuHarare ane mafriends ake, mwana yeye akazonzi akazodisappear kuHarare akazokwira akazoenda kuKwekwe asikamuti Kwekwe ari papi. It's tricky. Andimaona, it's kind of tricky. Andimaona. Saka toda kuti tinyatsonzwisisa. So Mangadzi, thank you very much. Namba dzako ndave nadzo. Chimbosiyawo isusu tione kuti tichage mwana tione tosvika papi. Tinenge tichitaura tokudza kuti zviri kufamba sei. Okay, ndachiona hangu vanhu vangu vachikomenda vachiti kwanzi this is negligence is best. No, ndikachidzi negligence kukurehwa negligence yekuchikoro. Okay. Negligence yekuchikoro because neinonda totaura kuti inegligence yekuchikoro yekuti vanomira vorega mwana achibuda, even though chero vanga vakaasuma kuti mwana aenda kuMilton. Handitika pavakaona mwana asina kudzoka manheru kuMilton mwana havatiko, anovata kuSt George, kuKing George. Handitika vakadi vakatanga kutsvaga ipo kuti mwana aendepi, plus masuicide notes ava angadi akavavhundutsa. Handimaona. Angadi akavavhundutsa masuicidal notes akasiyiwa kuti mwana anogonyora zvakadai odisappear zviri kufamba sei. Andiona. So I don't think kuti munhu anyora comment ari kutaura imimi, no, because imimi makatumira mwana kuchikoro chine vamwe vanhu vari disabled. There is no way amaizotora mwana momuisa kuchikoro chevanhu vanenge vasiri disabled, because mwana vanhu vari chikoro chedisabled vanoziva kuti vana vari disabled vane maspecial needs vanotreatwa sei. Zvimwe zvikoro izvi ordinary chikoro havazvizivi, vanogona kutoramba mwana pachikoro. Saka handifungi kuti tingati negligence kwamuri imimi, because mwana otogwa onzi ngaende paleveve hai pasina vamwe vana vadisabled. Kana bullying yacho mwana anoigona here? Hazviiti. Asi ukatora mwana even mwana mualbino chaichaiyi kuti ave comfortable ukamuendesa kuchikoro chine mamwe maalbino anongofita andiona musociety same time. But ukatora mwana ukaisa kuchikoro chevanhu bullying, vana chikoro havazivika, vanenge vachitomuti murungu. Handimazviona vachimupa mazita akasiyana siyana yatove bullying kumwana.
handitoona. Ndosaka kuZimbabwe kune zvikoro zvakadaro zvevana vaalbinos, kune zvikoro zvevana vakaremara, kune zvikoro zvichiitira kuti vana vafite pane vana ivavo, hapana zvekuita bullying zvokubhulana. Anomaona, but 12 days guys ndizvo zvakakundityisa kuti dzawandisa mwana asingaonekwi. No, but now we have to go deeper. We have to go deeper now because mwana ave 12 days. Guys, problem ikuti kapana pa vana ava vana vabereki. Vana ava havana vabereki. Vabereki vavo vakashayika. Antimaona. Boys guys dziripo. Antimaona. Saka you guys munoziva imi zvinoitwa neboys. Boys of course yes vanogona kuzazi, but boys havafanani nevakadzi. Hapana vabereki guys. Vabereki vacho ndisu. Anomaona, vabereki vemwana uyu ndisu, pano nemi muri koko ndimi vabereki vemwana. Hapana vabereki vakashayika vese. Amuna kana pane dzimwe hama here dziri kubatsira kuti mutsvage kana kuti ndimi muri kungodaro muri tu. Yeah, obviously varengo vachingoitawo the same kuti vangotsvaga vari munzvimbo dzavanenge vari. Like saizvozvizvi kana taura nyaya yekuharare, people are already searching kusati kuharare kwachona ikoko kwakaonekwa dzimwe hama. Mm. Then alright, you were asking about the full picture. I can just send about WhatsApp. Send the full picture because the picture I can send the chingo ingoli half in kuna msoro chete saka. People, if maybe they can see full picture, kuti mwana aka disabled akadai, vakamuona vanokurumidza identify kuti ndiye, because if yeah inongori half yemsoro chete and anyatso kuonekera zvakanaka. Saka tikaona full picture, then tingo posta over and posta kwese kuma groups in case pane mwana anoona mwana uyu kuti ndamuona, then obva ungoti bata fast kuti mwana dedi pane mwana wandaona akadai ndiye here, otokonza kuti mapurisa ari padhuze. Yeah, cool. Then I will send you even one of my suicidal notes actually. Ndisendere one of suicidal notes yacho tione kuti zvingafamba sei, but I think the best atingakwanisa kungoita weisvika sevabereki kungototaura na principal mangwana tobvunza headmaster wechikoro kuti isaka zviri kufamba sei, at least ngatipe madetails emwana uyu anonzani, vakuziva here kuti kune mwana ari kuclaima kuti akaona innocent uyu kuharare. Yeah, vakuziva. Okay, saka patikangotaura tokumbira madetails titsvage mwana uyu vanokwanisa kutibatsira handiti zvakanetsa ndokufonerai. Maybe vakaona zvadai, suppose at first vakaramba vakaramba kuve madetails emwana uyu emunhu avachonaka vakati kwairega ititsvage tiri isusu then ndobva takupai answer. Saka so far kana vatsvaga vari ivo till today nanhasi havasati vakupai answer, that means mwana havasi kumuwana ka. Yeah, havasi kumuwana. Isi takazoitawo maefforts edu kuti tikwanise kuzolinga nemwana wachona aita akasangana naye. Ndo zvatiri kuda kuti mwana uyu ataure, ndakaona nokuti vana vanotaura vanogona kungotaura zvinhu zvisipo. Andiona kuti ndakamuona asina kumuona zvinoitika. Andiona mwana anonzi kune vari kubvunza mwana anonzi innocent fana. Saka chanyanya kundirwadza ndechekuti vana ava vana vabereki guys, vabereki vavo vakashayika. Andiona saka boys dzega dzasara antimazviona, of which akashayika uyu ari disabled. Munoona saka hapana mai hapana baba, imi hama guys munodziziva, hamuudzwe guys pano nyaya dzehama tinochema nehama everyday pano munozviziva. Saka ngatiitei kuti isusu wose vabereka hatisi kuda zvakawanda, toda kungoziva kuti mwana mupenyu here, kana ari mupenyu tozivisa family kuti mwana ari kunzi ari pakati tatopedza pedu juti redu. Ivo vochisumuka voenda kune kuchinzi taona kwaonekwa mwana vonodi zvimwewo zvavo zvefamily hazvisinei nesu. Isu toda kungobatsira kutsvaga mwana kuti mwana ari kunzi akaonekwa mwana ariko here zveshuwa, kana kuti mwana kunyepa mwana hapo. Kana chingawanikwa I don't think kuti muvangadzosera mwana kusame school, vanogona kudzosera mwana kune chimwe chikoro chine vana vadisabled chisiri chikoro icho chichi. Kuona kwanguva meno, but zvinenge zvava zvefamily manje handitoona. Isusu pedu toda kungobatsira kutsvaga mwana ari kunzi asi kuonekwawo because 12 days dzawandisa guys. Yeah, that's very true. 12 days dzawanikwa handimaona, saka dzawandisa 12 days. Mwana wekwekwe ari kunzi ari defu. Ishuwa kuti mwana wekwekwe ari kunzi ari defu. Yeah, ari defu taure. But vabereki vake vanotaura ka? Yeah, vabereki vake vanotaura. Vabereki vanovhunza mwana zvotokaona mwana kupisa hatingagoni kutaura nemwana kana ari defu hatigoni masign language. Asi vabereki vemwana vanogona kutaura nemwana.
kutext anogona zvake hounge tawana namba dzake personally pakana tisina kwatikangwana namba even dzevabereki vacho vabereki vanogona zvine hunhu tinoendawo through vabereki pane mwana akashayikwa sososo but pane nyaya iri kubude kuti mwana wenyu ari kunzi akamuona kwaakatida kubvunza kuti ichokwadiwo here akamuonawo here tibvunzireiwo mwana kana akamuona papi ainani andimuona then tonzwa alright alright ndikandiseculated pick racho timbonifambisa tonoti chichinoitika by tomorrow but ndichange ndichicommunicated by tomorrow I'll give you feedback. Okay. Alright, thank you very much nekutrusta kutogona kubatsira kwana mnin'ina wako. Alright. Thank you very much. Okay. Right guys, that is the story that we had. Mwana ari kushayikwa anditika mwana ari kushayikwa. Ndabva kupage vari kutopema fundraising. No, I don't know about fundraising, but guys, but we just need to we just have to help to find this kid kuti mwana uyu ari kupi. Ndosaka ndati kune vanhu pamunoenda kuna Samantha hadi kutukwa Samantha anoda kubvunzwa zvakanaka zvakafamba sei antimaona if possible Samantha anogona kutaura naye zvakanaka akatotipa number because anditaridza kushanda muofisi ndio mune mafairi evana vakaenda ka mwana wekwekwe ari kunzi ari defu anogona kutipa phone number yevabereki vemwana then kwakubata vabereki vemwana kuti icho vatibvunzirewo mwana kuti mwana zvechokwadi akaona here innocent ushu because chiri kuitika ndechekuti mamunzwa mwana uyu hanzi patakaripota kumapurisa vari kungolenga-lenga polisi iri kungolenga-lenga yebhulawai handi vatombotanga kuita musoro pazvapostwa pafacebook apa kuda kumutsa-mutsa handimaona that means iyo munongoziva zvinoitika kuzimbabwe guys hamudzigwi zvinoitika kuzimbabwe munozviziva mapurisa tanga kuita basa ravo kana maita noise kuna social media vakutaridza inonzi incompetence hwavo ndopavanotanga kuita basa ravo but otherwise mukanyarara inongofa yakaloda hapana chinobuda manje ini the only way ndikositaura Samantha ndikositaura naye chete paWhatsApp andimaona sekutaura vanamboita naye paWhatsApp angati pana ndati ndokubatana 6 angati alright ndakakumirirai zvino maybe nenyaya yekuti foni yandamushandisira kusenda message ichitaura naye ndiyo yanga ine mwana uyu paWhatsApp apa andimaona so ndanda kumushandisira imwe nhamba ndofunga abva atiko iyi nhamba ndeipi andimaona foni yandataura naye ati ndichibvunza ndoda kufonera kuma6 akataura itiripo ndeiyi saka ndo yanga ine chi ine mwana ushu mukomana uya diva innocent saka ndichamufonera naye zvanga singaiti saka ndausa iyi phone number yedu yekueva calls guys amene kuti muri kuita munoti kuti fona iwo tinzwe guys let me just take only 5 callers guys tionesana kuti how best can we help mwana ushu kana namba yanoti kudiko unogara nchipepa chine namba ichipana lokati une number za headmaster here kuonesana rigaindise phone number apa mufone gaindise phone number une number za headmaster here I'm going to try to say you don't know number name. What's going on? Don't you don't know name. 4 8 4 5 6 7
7653. Guys, ndapinda number totora only 5 calls chat, only 5 calls. Ndapinda number guys, vari kuda kufona tione tinzwe kuti tobatsira sei, how best can we go about it. Handingozati pana patinoonesana zvinhu ndezvekuonesana. Tinogona kuita ukada kuti ndoda kuita zvinhu ndiri one, you can make bad decisions dzekuti mangwana hatizonyatsobuda mushe, but ngationesanei kuti toita sei, how best can we do this. Ndaisa number dzekufona. That's the number dzekufona guys. True lokadia. Number dzekufona ndaisa guys. Number dzekufona ndaisa guys. How best can we help this situation? Fona imtsari kunga dzenyu only 5 callers cheti ndobva ndadrop. Because nini hangu ndazvudza kuti mangwana ndichatofonera principal. Tezvo number dzechikoro ndaanadzo. Number dzechikoro ndaanadzo. Saka ndofonera principal mangwana chikoro ndonzwa kuti vanotiwo chiri kuitika panyaya chindozokupai feedback. Right guys, kana pasina kuda kufona hanzi ngadaire phone. Kana pasina kuda kufona guys, ndokati hangu live tomirira mangwana ndabata principal. No answer. No answer. Ask kudaira. Right guys. Kana pasina kuda kufona chisa input guys. Ini mangwana ndokufonera uchi ndapuwa picture remwana. Anditika picture ari kunzira tumirwa rearia. Let me see. Picture ari kunzira tumirwa remwana. Ini ndicha posta picture remwana. Mukaona mwana guys please. Oh, okay. Okay. All right. Okay, so ndiye mwana watiri kutsvaga uyu. Ndiye mwana watiri kutsvaga uyu. Ndiye mwana watiri kutsvaga uyu guys. So I will post these pictures pachi. Hanzi mfonere yeah, since yadona. They can try any phone it on. Once I suggest you call the school head, you pay pressure. Okay, right? One wow. So I think we'll call the chief. Tifone chikoro tonzwa kuti zviri kufamba sei. Mira ndimbotsvaga Samantha. Pane number iyi yana mufonera naye pamanogona kudaira. Munhu andimuona kuti tatoita conversation apa. Tatoita conversation na Samantha apa. Tatomeka conversation yedu na Samantha apa. Tatoita conversation yedu apa na Samantha ipapa.
haasi kudaira. So guys, ndakupai picture remwana handitika kana kuti iri ari muschool uniform ndichamaposta papage. Ushu ane uniform, ushu ane uniform, ushu ndiye mwana, ushu nemukoma wake wanachitaura nepafoni izvo zvapo, nemukoma wake amuna kuti vada kutongoenzana, vave vakada kungoenzana. Handimaona kana kuti apa ndiye mwana apa. So disabledness yake iri kumaoko chete. Maoko ndo asingakwanisi kufamba or kuita, handizivi kuti maoko ndo andaona, but otherwise is okay. Maoko chete asingakwanisi kuita movement. Saka ndiye mwana, mamuona ndiye mwana ushu. But guys, saka kana maona mwana uyu mukasangana nemwana uyu, please masangano nemwana uyu, please uyu mwana uyu, please notify us. The brother is 20, 22, 23, somewhere there. Mukasangana nemwana uyu, please notify me, notify mahama dzacho kuti aiwa mwana aonekwa, mwana ariko, and I pray and hope wherever he is that is safe. I just pray kuti kwaari kwacho ari safe ikoko. I think maona mapictures emwana guys, ndichamaposta pa page right now. Let me actually post them ndichiri pano, anditika mirai nditore nenyaya yacho. I think that will help. Ndive nangoiposta futi. Iri kupi nyaya, iri kupi. Gani kwa sama pictures emwana chete. Ndoshina wait. Right, ndaposta mwana pa page, mosutasa pa page ndo pane mwana. Ndaposta mwana pa page ndo pane mwana, ndo paari. Ndaisa pa page guys. So guys, yeah, tuonesana mangwana chakupa feedback kuti tafonera principal or headmaster uchikoro. I think guys, I need about 3 vakadzi vakuru kana varume vakuru vanokwanisa kundibatsira kuti taure na headmaster ava mangwana. 3 varume kana pakati varume nevakadzi zvese vanhu vakuru. Mundivingewo kuWhatsApp tione kuti tabatsirana, taronga kuti tofona nguvai, zvisaitwe nemunhu 1, tibatsirane pamwe chete kuti taure naheadmaster ava pachikuru, tichionesanawo sevabereki. Just 3 people vano volunteer, 3 people. Chero tikaita varume vakuru nevakadzi vakuru 3 people chete, just 3 people, tonoti tabata headmaster, tinzo headmaster noti kudii, antimaona, and then tostangira ipapo. Please guys, any volunteers, panapa we work together, we are a team, we work together. Antika saka ngatibatsiranei vanokwanisa, ngatibatsiranei, mondibata tikwanisa kutaura na Ngikiri na headmaster. Anomaona mangwana, antimazviona mangwana tikwanisa kutaura na headmaster. And zvakare guys, hanzi mukaenda don't remember mukaenda kuzima iriko. Ndisikunzwisisa. Alright, nyaya inenge kunziri kuzimu ai futi
handisi kuziva nyaya inenge yanzi yaiswa futi kuzimu ai no problem. Saka tichatongoda ndichoti mwana wanikwe nyaya yanga iswa kumaplatform ese guys, isai nyaya kumaplatform ese, isai kandaiwo nyaya iyi, torai mapicture emwana ndaisa pano, torai mapictures mushare kumaplatforms ese, torai nyaya ndaisa panapa ndapiwa nehama dzachona mise kumaplatforms ese. Handitika ngatiitei kuti tiite, the more we spread the word the more chances dzekuti tikwanise kudi kuwana mwana uyu. Handimoona tikabata pamwe chete tikatose tikati umwe nomwe group ratiri magroup atiri tichiisa nyaya tichikanda, even still tinongokumbirawo maadmin eko mokanda muchikanda nyaya dzamuchikanda, anokurumidza kudi kuwanika. Hanzi is a different story. Okay, anokurumidza kuwanika. Handimoona. Saka please guys, please ngatishare nyaya ishi. Handimoona nyaya ifambire mberi. Ende zvakare musakangane vari kuda malights vaya, vari kuda malights andaitaura aya, please musakangane kubata number dzandakakupa idziya. Handitika number dzandakakupa idziya dziya dzekuti mubate nhingirikiri, mubate vemalights. Vari kuda malights ekushandisa during mafestival, mafestive season ino iyi, ingave funeral, ingave mapati, ingave muchato, chingave chii. Handimoona please, handimoona musakangane kuti mubate number idzi. Umwe munhu ngandinyorere number idzi. Handika alright Monica, ndinyorerewo number idzi guys, batai number idzi +44 mumwe wedu uyu 7908 636 864. Inonzi speed power. Handimoona inonzi speed power. Handika ndodzokorodza number zvakare +44 7908 636 864. vari kuda malights ekushandisa Christmas ino iyi kuti panyatso kugidwa pamba Christmas yadai kusvika kusira mangwana. Handimoona kana ikasapinda iyoyo batai +44 7400 688 643 +44 7400 688 643. Anditika thank you Milka, thank you. Saka ve speed power vari kuda malights speed power ndanyora apo pana Milka mudzipurwa, pane number dziripo, batai number idzodzo mubva maita. Ende vakadzi vari kuda business opportunity ndataura for 2021 please, ndakakuudzai vamwe makaiginowa vakangora vakamhanya. Batai chiedza tauchira mavhangira. Andika chiedza tauchira mavhangira, endai kuinbox kwake. Chiedza ana business potential yaanayo, business idea yaanayo. Vari kupinda ukamene kuti ukatopinda ukajoina ukadiwo zvichita zvakadai, vari kusimudzira madzimai, vari kusimudzira vakadzi, masingle ladies machii. Handimoona batai chiedza munopinda program guys. First shiri inopinda inokurumidza kusvika panzvimbo inokurumidza kuwana chikafu. Vanopinda nokurumidza indakatojoinawo, vakajoina nokutanga izvozvi, so vachawana mabenefits. Muda kuvhunda kumasure semuswe munoona kuchinzira kuchina. Handimoona batai chiedza mavhangira uya muti chiedza tauya tawasisirei vachiti kwa iwe une zvinhu zvekuita kuti tizowana mafensi kupera kwemwedzi, tipe business rako tione kuti rakamira sei. Piwai business iri guys, pindai mariri. Handimoona business iri ndere vanhu vekuamerica, ndere maamericans uku, asi mari kana ichibuda tongoda mari. Handimoona chatongoda kudiwo kumari. Handimazviona then business rake rero vachiita. Hanzi it's for empowering, ndere kuempower vakadzi kudi. Saka guys tisu vakadzi vacho handei tinova kuti chiedza what are they offering us. Handimoona handei kwachiedza mavhangira. Pundapo mukadzi wanda kwautakapuwa mari yekuvhura business rake kwachiedza iko kwameno company yavo yoyo inoita zvozvo what iyoyi. Hanzi vandipindura messenger vati will respond to you shortly. Thank you. Ndiwapindurwa naniwe na principal. Wapindurwa na principal. Wapindurwa nani? Alright guys, saka mukakanga mukuinda kwachiedza mavhangira. Ngotse chaichiedza mavhangira uya, moenda kwachiedza mavhangira. Monoti tauya tionese 2021 changamu. Hakuna mukadzi akasara. Zvokuti muchazaramba uchingochema nhamo. Guys, izvo zvimukarakana chibuda kudai. Ngati inda unoona kuti zvino zviri worth it kuti hazvisi wambosvikapo panzvimbo wambohwa kuti zvii zviri kuitika. Handimoona. Saka guys, thank you very much. Mapicture emwana ndakanda ande tinotora mapictures ise kumagroup akasiyana kuti zviite mutsindo mwana kurumidze kuonekwa. Morora zvakanaka, mwari akuitirei nyasha.
don't drink and drive. I know kuti munguva dzemafaro anditika vanhu vari kufara popana pamutonzwa vana chita noise padzapa chitotira vanhu noise manext dog vari kufara handiti chiregai kuti kana mapedza kuzomwira zvinhingikiri mamwira mogara kuseri kwesteering anditika guys please be safe anditika ende moenda kuya kunzvimbo dzenyu dzemamomochi chiya vachiziva ichi pamuromo kwaya kune wave 2 iri kuya iri strong saka isai chiya ichi chepanhingirikiri chepamuromo ichi mask takai mask dzenyu antika mosanitizer masanitizer adzine mashopo semagore notodambuka maoko namasanitizer munongopindawo mosanitizer mopindawo social distancing itaise kudaro anditika do corona iyi yapedza vanhu guys. Good night guys. Muvatabo Friday ndikubirthday andiri kucharamu zvakawanda ndodaitigwa masurprises hobo nemadiaries pano mufunge masurprises jawi adaitigwa nemadiaries pano birthday radai kuuya iri. Thank you very much guys. Vanhu varamba havo kumencheniwa palive ka ndachida kungovhairawo ndichimenchenawo so zvinovaramba havo kumencheniwa saka handina hangu zvandingaita ndochingonyarara andimona asi ndandichidawo kudi kuvhairawo mbijana asi thank you very much guys. Thank you guys nekungoti zijembereriya beri kubirthday rikatingomufarirawo imi guys ndikuitigwa zvikuru chaizvo zvikuru ndakarivara zvikuru inanguka ndikaona vanhu vanotitukira anguka vanhu vediaspora ka veuk veamerica vecanada ka chokwadi ina ndakati handichatuki vanhu asi musiwo unomopfekawo bhachi rekutuka ndokuzvokumbirawo ruregerero ndambotuka andimona shiwa ndikakona muchinitukira anguka vanhu ndombopfeka bhachi ndozokumbira regerero ndatopedza kutuka ndozoenda sori yenyu ndiregerereyo ndangotsvedza muromo ndombotopfeka bhachi riya ndombodzokera kunovamiririrawo kumbonomira navo nokuti vedu veka musakotitukira vanhu hazvina kids. So guys, thank you very much. Motigwanyasha kwamuri ikoko anditika mwari wakuitai zvakanaka. Bless you. Chera kufanira kuseka unochera kutoseka ndotorevesa ndozodzoka ngoti vedu vese ori ndiregerere hai imi ndiri chembere yenyu ngotiregererai kai ndambotuka hai nokuti hai handigoni nemi ndoda hangu kuti ivo vandituke regai ivo vandituke ivo vanobvumirwa kundituka stereki but imi vanhu kuno kuafrica kuti munditukire vanhu nokudhiaspora aiwa guys game time guys time ngatimbomirai chigame chacho please hanzi don't go kundoichiteizve pano andiselina nendichitei masikati taita live kababa kuda kutanakidwa zvisingaiti kababa kuda uku tanakigwa baba kuda nhasi baba kuda akazotitaridza kuti munhu werudzi nhasi tazoonererasvi nhasi tazonzwiririra kune vasina kuona live yababa kuda ndamutsvaga live uko baba kuda nikisi iriko live uko indai munoteerera munzwe kuti zviri kufamba sei. Baba kuda vakatozviomera havo kana wadata mukadzi wababa kuda wotosunga dzosimba nokuti vanoda mukadzi unojima kwai nokuti ndichakujimisa ivo vanojima ende vanoda mukadzi muri perfect wife. Ndaona sekuti achatinetsei kuti awanikwe. My kiki, it's not that they are loaded. It's not kuti they are loaded on diaspora, but vamwe vanhu vanongori nerudo asitadi kumbodiscuss yababa kuda amumwe weduka tobvumikwa tisi tobvumikwa kuva discuss baba kuda tadi kumbodiscuss yababa kuda itimboona kuti maonawo sei baba kuda muti tichawana murora imi kana kuti yatongopfeka loda zvotongopera zvakadaro moti pane uchauya ipo paya kwaivo mudhairis wekudhebheni yanga apindawo machena woita 2 weeks wakavhara foni yako usingabatidzi foni zvawangawawa zviwanirawo mudhairis wodhebheni ndoshaziva kuti wakamira papi zviri kufamba sei. Wangawaona munhu baba kudawo zvibatira watombori wanozvinyengera zvakanaka zvaita zvafamba negwara makutodanana paya wangoda 2 weeks wakadzima foni yako usingabatiki ukudzira nemasvingo imasvingo iya very observant vanoda kuongorora nekuanalisa zvinhu zvokutika munoedza kuona kuti hapana kumira mushe. Vari kuda a perfect wife anogona kuvabikira hanzi haisi comedy here ndinasa kuti vanga vari serious paya mona haiwa paya vanga vari serious paya apa haisi comedya paya vanga vachitotaura nemwe wavo baba kuda hava vanzi vane cash talk havaiti zvokudai baba kuda ini ndakatovasera ndakapedza navo zvavari kutaura ndizvo chaizvo anomaona vari kuda mademands ekuti vanoda kuklinigwa vanoda kubikigwa vanoda kuwachigwa vanoda mukadzi ane bhodhi yakanaka anoenda anojima kwai ndogona kupota ndichikubatsira uchijima padheni vachimanya gomo rimwe riri pasera
achinokwira gomo achidini handimona vanda mukadzi anonamata handimazviona saka mukadzi iyeyo uripo here munhu akadaro munhu ari very respective ane respect anovaitira zvavanoda uripo here munhu akadaro kana uripo unogona kukwana plus hanzi handisi kuda mukadzi muhombe ndoda mukadzi wechidiki nokuti ukaita muhombe unokurumidza kuchembera vanimona hanzi ukaita mukuru unozokurumidza kuchembera ini ndiri kadiki ivo vati ndiri kadiki vanogona kuonekwa sekuti vane 25 years saka kana uripo wako unokwanifaya macriteria iyi kwanza asi kana une mba yako nemota yako nezvinhu zvako no indai munogara chii hatingagari kumba kwako tinoenda kunogara kumukuku tisiya imba unopa vana nokuti unozondizinga mangwana saka madhimanzi abaa kuda guys namba yeyako yekufona munayo guys saka madhimanzi abaa kuda guys munoti kudii nawo ngatimboita yedu debate panapa alright ngatisipei only 30 minutes timbonzwawo madhimanzi ababa kuda guys imi munoti chii nawo asi inangu pandabvumira navo ndipemba pekuti ukaroora munhu apinde kugara mba mako waroora mukadzi ane zvinhu zvake guys woti kwapinda murume muno ugare munomba isi vakadzi tinotaurisa guys tinongopota tichirangadzira varume ava kuti denda ndisiri iniwo de uchigara pasi pebridge handiti mazviona ndavasapota paindamira navo asi nhasi I still stand with him because tinozati vakadzi tinomborasika tinototaura chete saka murume uyu anozohwa seimba umanenge achazofila comfortable here achizoti ndangopinda hangu nebhegi rangu imba ndeyemukadzi zvose ndezvemukadzi everything zvirimo ndezvemukadzi munoiona sei muri kuiona sei kola hello taswera maswera sei baba akuda vakasangwarira nemadhimanzi avo ka vachabata mulonzo vasina kana munhu ndiri kukuudza izvechiwa baba akuda vava nemunhu vari too specific nemadhimanzi avo munhu wavanoda ndifungoti anoexista bai kuti kudaro munhu wavanondiona baba akuda haexist asi chakwamba pane zvidiwa baba akuda chii anojima anokwira makuo zviya vanopinda chechi yechipostorika aiwa vapindi chechi yechipostori hamupinda kuda iziyoni kana kuti chii hanizivi aziyoni wesi takabvoko ziyoni kana vari ziyoni vakamona mukadzi ngavachinotsvaga mukadzi wavo muziyoni ndakange ndakaroorwa muziyoni ngavachinotsvaga mukadzi wavo muziyoni ndomavanomuwana imomo saka munoti kudini nyaya yavataure kuti kwanzi kwai kana ndikawana mukadzi anenge ane imba yake ina ndindi kunogaramo ndoda kugatiyogarise mukuku imba iyoyo sara yagaisara yakamira ipapo hangu ndinoagiriya navo vane mafacts ukaona munhu ane imba yake kazhinji kasisimelika muchatanga kudanana its very okay asi mukangovhiringana chete ana mwari unoona mablack bean liner hembe dzakaiswa mablack bean liner dzakalaina panzi icho kwadi tinongozviona zvikuitika mumafacebook vanhu vane tunhu twavo vane marange rover avo ivava vane dzimba dzavo idzodzidzika zvinonetsa sisimeni zviri nani kuti asiye zvavataura izvozvo kana uine vana vati kurei siyira hako vana vako munotsvaga asi kumukuku handizo encourage hangu kuti vanotsvaga kumukuku vanokunotsvagawo pari decent pakanaka kunyange muchitangira mu1 room muchitangira muri mose zvakanaka asi murume kuti uuye mumba mune mukadzi ane zvinhu zvake that I do agree tiri kuzviona fani kuno varume vari kuchema asikanai varume vari kuchema kuumidza chaiyo naivo vachinyanyawo futi kuda kukara kuona imba yakatomekenga kudhara yakataurwa nemazambienzi akona kupinda mumba memukadzi yakamekenga imba yake kudhara tsvaga pamunonotangira mise muri tu ko zvino kana mukadzi ari yaisisa kuti ini takaninaona ndakatovaka saka imba ndinaye handinganogari mu1 room ndine imba zvinoodi anorojesa sisimeni ipapo ndinobvumirana nawo anorojesa ende munotangira from small and you grow big together hakuna kuna unopinda makatogururwa big kudhara
namwari hembe dzino unomuka uri panze saka apa vakudawo vane madhimanzi ari way too much rega ndipewo vamwe mukana ngavanotsvaka kuziyoni vakanotsvaka kuziyoni zvavari kuda izvozvizvika ndokune vakadzi vakango vanomuwana ikoko kwemi makabva kuziyoni wani makadi kurogwa muziyoni inini ndakange ndakaroorwa ndisingazive kuti baba mwana vaive muziyoni ndakange ndisingazvizivi ndaingoziva kuti vanobva kumasvingo but ndisikazive kuti muziyoni pava akazi chizotanga kuti handei kuziyoni chaizvo izvo amai ikoko ngavapinde havo saka maitodzana pamaziyoni tiri pajoine zayoni iyawo zvindingatokudzainira ika izvo zvesesemeni ndaitodzana mitemo yavo yakanyanyisa ende uye kana usina kukurira mairi sisimedika unobudwa nechechi to the modest chaiyo saka ngavatsvake kuziyoni vanomuwana amen regaitione kuti igame racho rinopera sei alright baba kudanikisa right hanzi baba akuda ngavaende kuziyoni ndokwanoona mukadzi ikoko kunoko havakwanisi kuti vainge especially madiaspora havanga mumowani nokuti madhimanzi avo mitemo yavajaira kuno kuafrica nezvakuitwa kumafestival ndikandizokwa vanosora vati pasina vhiki ndikwidze ndege ndidzokere kwandakabva havangazvikwanisi baba kuda havangazvigoni vanobva vati ndidzosera kwandakabva izvi handingazvigoni izvi zvokuwatiswa mapoto nekuwacha uk inoita manhingikiri maduties kuti mumwe achindawo kumashifti umasara nevana baba kuda ndakayandingaoni vachida kutozita zvose mukadzi aripo kuwacha kudividi vanenge unotongwana dzakakumirira hembe uchibva kushifti baba kuda. Alright guys, kana musina nyaya pasina ndakufona ataure nyaya baba kuda ndakunda guys. Baba kuda tiwataura because mumwe wedu ndoinda hangu guys tamboseka maskati kune vegweri munoziva mukoma pemere imi mukoma pemere munovaziva mukoma pemere munovaziva here mine ndikutaridzei picha yamukoma pemere kundofamba nepicture yavo zvemukoma pemere because ndi mukoma vangu vakambondionesa faya pagweri apa mukoma pemere vandipazira maraitsi kumba kwedu wose mukoma pemere uku ndikapinda bhisi zvisingaiti mine ndimbotsvaga picha yamukoma pemere munovaziva here mukoma pemere. Can I see mukoma pemere? Where are you, mukoma pemere? Mukoma pemere vari piko? Oya. Mwazivera? Guys. Mwazivera? Mwazivera mukoma pemere? Mukoma vakambondionesa moto guys baba. Vakambondionesa moto baba ivava. Mukoma pemere. Manzi mukoma Aaron vaigadzira vaifamba nendege yavo so vaive nendege yavo yavaive nayo mukoma pemere ava pagweri apa. Mukoma pemere vaive nezidhege ravo ravanga vagadzira nematanda so vaitora rimwe zidanda ziguru rakadai andika votora rimwe danda vodai ndoyanga iri ndege yacho ndege inenge yakadai riri zidanda iri saka ivo vanenge vakamira zvandakaita ndakabata bhilo kudai so ivo vanenge vachisunda ndege vachi danda riyari nimaona danda ravo ranga rakaiswa makalasi ose ranga nemayellow mared magreen saka ivo ndege inenge yakadai vanenge vachibuda kudai so kana vachidhiraivha ndege yavo vachiflya ndege yavo iyoyo havadi kutaudziwa havatauri nemunhu vaifambisa zvokuti vachadonha asi havanga vasingadoni zindege racho ndenge rakasvika uko vaita ukangomira mukati chiendiko
handizivi hangu ipapo anoona but ivo vaidzabhera nendege yavo achimhanya mukoma vaitengesa masiwitsi pagedhe rechikoro vachitengesa masiwitsi pagedhe rechikoro komapembe andika vaitengesa matswitsi nemathings asi vanzi ivo munguva kuti vazoita zvokudaro zvavaita munguva yehondo kunonzi vakarogwa musoro mune garo repfuti anomaona saka vanga vakatsemuka nechepanapa vanga vakatsemuka nechepanapa so munozati kana ukatsemuka panapo ukasonewa nditi panoita kalaini kanosara vaita kamutsetseka kakadai so apa anomaona kamkomapembe kavaive nako andimazviona saka mukomapembe vaivaya maji taienda kuchi vainzi captain pembe taienda kuswimming pool yecommunity kai ndokwataienda taenda kuswimming pool yecommunity mukomapembe vainoredza 5 cents anomaona wese akatinzi mvura isitatichi tatiri mapassengers amukomapembe tatiri mapassengers avo because taifamba kumasure kwavanenge vari mberi wakabatatoda isi tiri kumasure tichitevera saka tati mapassengers anu amukomapembe tichikura saka kuswimming pool uko vaizodonedza 5 cents pasi pemvura antika pamukoba swimming pool apa voti anenge atanga kuona masirivha unoya nesirivha rako uchivataridza ivo vachikuverengera mathings mumaziva anenge akaita 3 wokuverengera mathings ako sokuti 1 2 3 mathings ako 3 waipuwa mathings ako 3 akadai so akadai andi saka sevana ndo ataida iwayo mathings iwayo saka tainda kuti chamurudu tichiisa musoro pasi makumobudeka tichitsvaga chi tovakadzisa kusima mukomapembe because vaitisa maunderwater aya totora mari topuwa mathings edu 3 vokanda futi todzokera zvinotora mari topuwa mathings aya 3 anga vakoshaka mathings vangu vachina because tatisina mari yekotengatenga mathings anoona taidya mukomapembe mukomapembe vava ini sendhururani akakura weni ndhururani mwana wanga angoriwo ndhururani nemusika wavo mukomapembe vazodi paya mukomapembe ndaenda kuswimming pool kuyakuya tanyingirana nemwe bhuru wangu ndaona pari kuvigwa chi mathings angu komapembe aya taiverengegwa 3 aya ndamaona pari kuvigwa mathings aya ndaudza bhuru wakati ini mathings itonomaba mathings aya zvino zvekupuwa 3 zepaketi rose rakati njoriri kuseri aindotonoba tobva ndapa mathings amukomapembe aya apa dzaipenga dzaizikama ndobva ndapa mathings amukomapembe aya animona ndapa mathings amukomapembe aya animazviona mukomapembe ndokubvunzana kuti mathings angu aindepi ndobva vapenga mukomapembe vaipenga zvokuti vaiti vakapenga kudai vanhu vese vaimira vanhu nekutya vanhu vaitovatya andika zvikanzi vatogwanani mathings atogwana meduku ndiwo apa mathings mukomapembe sese munhu angari aikwira ndege yamukomapembe vaitondiziva zvine kumba kwendai kuziva mukomapembe vakati nasanukuti vaive nehisiri yekuputsa mawindo avanhu mukomapembe vaiti vakabata dombo avasikizi kana uri padhuze navakangononga dombo zvikangokwidza chiteka vakanonga dombo tiza because vanotopwanya chiri padhuze ipapo chavanenge vakabata vanoposhera animaona ndo zvavaita mukomapembe manje hondo iri kuuya mukomapembe vanononga ndege yavo vakasimudza ndege yaya danda riya vakananga kumba kwedu ndikuti mathings ndalazaka kudheni ndasvika hapana wandaudza kuti ndaba mathings amukomapembe hapana wandaudza ndasvika kudheni ndakazvinyararira mukomapembe kusenseni gedhe rapakwandinege rakakiwa saka vanenge vakambouya kuda vakashaya kuti povhugwa sei ndokudzoka kusenseni mangwana sezvine vachisvika kusenseni mangwana vakandodhumana namomuzi vangu vachibva kunight shift animaona right momuzi akati mukoma aroni makadiko mukomapembe sera kutecherenzi mukoma aroni makadiko mukomapembe vakati kutitara zvindege yakabva yapakwa pagedhe kana ikapakwa kudai yaireba kunosvika uko andizirandizidanda rinosvitswa uko zindege rakapakwa pagedhe pedu anikona mevatona zvakakwidza mukomapembe vakangononga matombo ndokuti takapazigwa imba yose yakaita kupwanyiwa mawindo vachiputsa mathings angu vangosagonzera zvinhu raiti mathings angu apa inini kama manje mukomapembe aina ndasiyana mbovatuka kuswimming pool zvokuti munhu webenzika haangakumanisira kubata handi saka zvekuganga izvo kukura izvi ndobva ndavati saka isu sevana vechikoro kaprimary taigara chivaseka kuti taive takavati vane gambi mumusoro animaona neshepi yechiyero vanga reraive rapa taichiva negambi musoro vaudzwa namwe vana vechikoro zvikanzi ndozvamaitwa neni vauya zvikanzi imi maameri zita rangu manje rachinjwa manje rakunzi merini mimi maameri mwana wanyakurudzana ndiuzive kuti ndihere zvamakaita here zvini ndoyamunare ohere yemusoro mangwe kana mwana wangu here izvi nazvaakanuzemingamere nazimene maonochiona ngauya maiwe mukomapembe vakapenga vachipengera mashoko anandataura ichi
vakarava mukavapenga papwanya mawindo zvino yangu vachitikomba vachivanda kume mwana havandibudisa kune hondo uya kuhondo dzakopedza hondo mawindo aisi apwanyiwa namukoma pemuko apa vanga vasingasungwi kamukoma peme vanga vasingasungwi hamukoma peme vadla marasha paya vadla marasha mukoma peme ndomatara vaita meyangu vakati kuti mukoma peme nyaya yavo ipere waifanwa kurohwa vachiona ndokuti nyaya ipere mauza akati maputisa mawindo edheni rangu 2 waudza munhu mutarechi gambe musoro iwo ndoda kutorohwa mukoma peme ndokuti nyaya itopera utorohwa vachiona plus maunhu angu vaputisa ini vavatogumbukawo ndakarohwa ndakarohwa mukoma peme vachiita kukuzirira vachiita kujambira vachijamba vakazoti vaona ndagutsikana mukoma peme vagutsikana kuti ndazorohwa manje ndokuzosumudza ndege yavo yanga iri pagedhe pedu voinda saka ndo ranga riri benzi ranga riri pedu kugwerwiri rainzi mukoma peme anibona mumwe musichazoya ndichikudzai mumwe akanga ariko hake anonzi Susan taive nemumwe ainzi Susan handitika ainzi Susan Susan aigara mumaraini medu imomo asi Susan anga ari musikana saka taimbozvibvunza tikasanganisa mukoma Susan tiri vana vadiki takamboda kuzvizama kuti tikonekte mukoma Susan musisi Susan ava namukoma peme ava vadanane tichida kuona kuti chichaitika ipapo because Susan anga karemara asi Susan anga asinanyatsoita chibho anemona musoro asi Susan anga asinganyanyi kuita zvekuita hondo senge mukoma peme anemona but unfortunately zvakazoramba zvakazodi ndiye vandokureva tete chaivo ndiye munhu andokureva zveSusan akazoshaika Susan anoziva akazoshaika Susan animazviona saka one day chasaenda kudzaidza Susan kuti muzive kuti mumaraini ndo vataidi Susan airova but anga asingarovi zvekuti kungorova kungoti plus unoziva Susan munhu anga ari disabled roko waigona kutomutuka wotiza angasagoni kudi angasagoni kuti akumhanyise kukumhanyisa anga asingagoni andiona asi asikana kwabata kuita munyama kuti uri padhuze advantage yekuti asungika aingwa kuti ba otoinda kurohwa nebetsi animazviona saka ndozva zviri kumaraini pedu one day nchauya panapa mombotudzo kwenyu kwamakakurira kuti kanzi makombi vavaenzani upi wacho wemakombi John aiwa John anga rokumasupuko zvouya John anga rokumasupuko wekumakombi ndoupuyo aiwa guys toda kugadzira kuna vateterishasi nhasi marizasi ari kubuda ateterishasi kana mazazi ateterishasi abuda kwateteudhako vedu vemutidanewo hanzi vaipfeka dembe uyu anozani bishi ainzani mishi anga asingapengi zveiwe mishi anga akaromba mishi anga asingapengi wanga akaromba weiwe uda kuzitukisa nehama dzamishi dziri pano mishi wanga asingapengi waitove nezvibhazi gobho zvaive nazvo kuda zvinhu zvake zvino zvaiti asapfeka chihembe waipfeka nhembe neshashiko murume mukuru aipfeka nhembe neshashiko bai mwana iye anga asingakwiri makomba ake anga anawo aifamba netsoka aifambira netsoka kubva kwataigara kumukomba kunokuda kutuna zvinhu animona achifamba netsoka akasingakwiri makomba ake asi aive nemakomba ake animazvona saka vanhu aingotikwa ino handizivi asi vanhu aingotikwa nezvekuromba nezvemushonga ino anga handizivi chokwadi daingowewo mwana ndivo mukoma peme vave nemapundu kumeso ndivavo vavakatsemuka musoro so ndivavo vainzi vamhishira vavaitori nemari yavo vaya veku13 mari yavo vave nezvibhazi wobhobho mosati madhokudhara mabhazi zvibhazi zvishanetsa zvishamisira panhungi apa ndo vakatanga kuita zvimabhazi zvimakombi zvimachichi asi vaifamba netsoka vanga vasingakwiri bhazi ravo wanoda kutukisa shuwa ona jeda tobvanyora kwai vamhishira isa vabenzi ndisekuru vangu meisoyo vakasheka here naiwe jeni vamhishi vakasheka jeni vamhishi vakasheka here iwe vamhishi vangu vasiri benzi vaingori kuda mashavi here kana kuti chini handizivi muzukuru wacho oda jeni ndianogona kukudzai inanga handizivi taingohwawo zvinhu zvaingotaurwa ina handizivi kozoita Brown aigara pa13 anga ari musoja uya aigara pabhasitope yeku13 Brown mamuziva Brown anga ari musoja uyu kuyafosi moziva kuti Brown haachapengi migaizi vari kugweru
munoziva here kuti Brown hachapengi. Same havo Jane. Brown uya yagara pamabhasi stop ekuti munoziva kuti hachapengi. Brown akutopfeka shutu guys, akanogadziriswa chivanhu chaiye chaimupengesa changa chiri paari. Akazodzoka akapfeka shutu chaiye vanhu vakatiza kuti Brown achitoti ndini uya aidya mabhini nchigara pabhasi stop 13. Brown akanogadziriswa guys, hachapengi. Brown hachapengi guys, akanogadziriswa nezvinhu iko akatouya panze akatosvika pamusika paikumbira vanhu chikafu mengo paya achinokumbira vanhu achitokumbirawo mengo ndokumbirawo chi aka vanhu vakati Brown akatiza Brown akapfeka shutu vanhu vakatiza akati zvafamba sei akatogadziriswa chivanhu chacho akatogadzirwa nzi akati mbo handiti mazvona saka ndo vanhu vatatina maraini medu mugwerumo vaita zvavo asi ainyanya kuvhundutsa vanhu ka ndimukoma pembe mukoma pembe vangu vakaoma mukoma pembe vaityisa guys. Saka inda kuenda nyaya yedu mainzwa musakangani kutsvaga mwana ari kushayikwa uyu guys. Ngatirambe titsvaga chi mwana ushu mangwana kana tafona kuna headmaster wechikoro tozokudzai kuti zvafamba sei muconversation yedu naheadmaster. But mukaonawo mwana ndaisa papage mukaona mapictures emwana mukasangana nemwana uyu please help us mutiudze kuti mwana mamuona ari pakati antika toita haiwa Peggy usada kutibira ghost redu hachapengi musatibire ghost. Peggy ghost ranga riri kugweru. Peggy chidhoma anga ari kugweru kuvhaya mambo. Peggy muda kuba ghost rekugweru sei? Peggy ranga riri ghost redu remugweru. Peggy here Peggy wavira mavhaya mambo apa funzai vanhu vegweru. Peggy aitoonekwa nevanhu vavhaya mambo achikana tokukwira taxi kukwira mataxi aya kubva kutauni oisa adresi achibva kubhawa vamwe vachitukai vanga vachimwa naye mubhawa vapedza kumwe oenda pamataxi vayakwira taxi yake upa kana kuti kaenda kuvhaya mambo kaka usiku ntomona ariko. Peggy anga ari chidhoma chedu chekugweru akazoenda nekupikwa yePeggy kuda akazomugadzirira guva rake akazovata in peace because Peggy aishungurudza. Peggy aitonetsi chaka chiri chidhoma chaicho angasina peace. Hanzi aiwa ndokuaifuti aiwa ndekugweru Peggy unless vana Peggy vachona vakasiyana siyana aiwa kuvhaya mambo Peggy uyu angariwe kwedu Peggy. Hanzi kana kwaifiridzai vako that means pamwe aioparata kwese Peggy ndewegweru guys. Peggy ndewegweru guys unless kana aioparata kwese maybe kuti kana shuwa Peggy angari kwedu kuti akura Peggy ari kugwerisu unless akazotama akaenda kuHarare. Kana akazotama akaenda kuHarare because Peggy akatanga ari kwedu kugwerisu takakura tichizodzwa kuti tichizoti 7 dzikachaya 6 dzika haupindi kuvhaya mambo. Peggy unenge akakumirira ikoko. Peggy unoonekwa ikoko. Peggy aivewo muvhaya mambo uyu guys. Peggy aivewo muvhaya mambo guys unless Peggy kana aioparata kwese kuti kuHarare wainda ombodzoka kugweru oenda kuHarare kuda asi Peggy chaiye taitoziva kuti 7 dzikachaya pavhaya mambo roti hapadari kuchipinda 13 Peggy anenge aripo. Hanzi endai paGoogle kuda vana Peggy vacho vari vaviri havo aiwa muda kutibira chidhoma chedu imi. Peggy wedu isusu ainzi ranga riri rekufamba mutaunda ndiri zvazvinotaurwa ine handizivi asi ndongowawo kuchinzi Peggy anga ari wemedu. Hanzi aive ikoko kuHarare saka aipatrola kwese saka aiti akaenda uku odzoka uku oenda uku odzoka uku maybe because isi kwedu taiveona Peggy chidhoma chedu. Peggy uyu taiveonacho chidhoma isu chedu Peggy kugweruko hamwe chakazoenda nekupi shuwa Jane Peggy anga ari kugweru zvatoziva isu Peggy anga ari wegweru kana kuHarare anga ariko Peggy mva waioparata kwese asi takatozi 6 dzikasenge winda 6 dzikachaya kuna maira popo pavhaya mambo pamapurisa aitoswera aitogara akapatrola ipo paya achimirira Peggy nokuti Peggy waiganwa pavhaya mambo paya mai kuti akazoenda nekupi. Hanzi aionekwa kubridge rewaterfalls saka waienda kwese Peggy saka aienda kwese. Right guys, regai ndichiinda tinomirira Tatelicious tambotandara takamira Tatelicious aritika tichizwa maresults. I'm just praying for Tekla Redway for my tanya kuti maresults abude chi 100% because vamugabe vane system chekuti 99.9% there are 0 chances. Chisystem chavamugabe chiya guys, system yamugabe 99.9% kuti there are 0 chances definitely the child haasi wenyu. Ndo system chavo vamugabe. Let's hope nhasi vari kuti 99.9%
99.9% mwana ndewagurundoro. Andimaona. Let's hope agurundoro. Nhasi ndinewe mfesi. I'm behind it. Atati chikusupport. The guy timbomufonera yegurundoro. Ndira timbofonera yegurundoro panapa nhasi. Timbomuti good luck. Guy timbofonera gurundoro timbomuti good luck yegurundoro. Nhasi masasa akubuda. Namba dzake dzipiko dzedza nambonifonera nadzo. Akambonifonera mwe musango kwandakudavira simu. Akambondifonera. Angaripo paningi izvozvi so apa. Gurundoro! Yes, Gurundoro! Ndakati ndikufonera ndikudza kuti good luck tiri palive tikati gai timofonera Gurundoro tiri kuti good luck nhasi kwakaipa takamirira results. I love you so much. All right, bye bye, good luck. Right, hande kwa Gurundoro guys, hande kwa Gurundoro kwa live yakutanga. Saka takuenda kwa Gurundoro guys. Hende kwa Gurundoro, hende kwa Gurundoro. Kwa Gurundoro yata, Gurundoro akutanga hanzi Mugabe left. Oh, havasi kwa Mugabe. Okay, I thought jiwa chiko. Right. So ande kwa tate guys, ande kwa tate. Ande chino support tate ko guys. Mwedu anongotinda tena ndinda tena so ini hanga tadi mtori serious zvake zvaninga chitaura because ndanongojaira kuti tati ati mtori serious she's an entertainer anongotinda tena tongoseka tonagototukwa zvopera ipapo mangwana otoseka newe okotuka nhasi mangwana ndingatiseka newe saka ati mtori serious anomaona tongomutora kuti she's just an entertainer zviri kuitika ipapo chero tikatikonongoite chingosekerera tisina vana vnevalikes kana apedza uti I love you toti anomaona ati mutori serious anomaona saka handei kwani kwa Gurundoro guys tinosupporta Gurundoro guys bye bye handei kulife kwa Gurundoro tinoona kuti zviri kufamba sei. I hope zvinobuda zvakanaka Gurundoro afare vasikana. I hope zvinobuda zvakanaka Gurundoro afambe vashumba vakambwanda kunyasoziva vashumba maive chirungu chaivo chaivo